Ya, watokuda chikoro? Ya, ndakubata. Usenzeni unomurere kunayo. Ndakubata, waiti chii? Ndakakuudza system yawo kuti yonda basa rokuti kana misi mulilo vakakangamwa kuti pa homework. Wova yeuchidza wena saka vatobuda vatoinda vaduhudo kwamba kwavo kati kwai misi dzokai mutipe homework. Undaita president iwe ndiwaniwe. Ndakujairira iwe, ndakuziva zviro kuti vakakangamwa kuti kuvhunza homework. Kochi apa Senzeni? Chi? Unoda kuoneregwa. Aita sei? Unoda basa kana tiri kuchikoro misi vakakangamwa kuti pa homework zviya. Unova yeuchidza kuti misi hamuna kuti pa homework. Unoziva nhema. Zvakaipe chiko izvo? Saka zvakurera mwana uyu? Unova yeuchidzira chii? Zvavanodza sekuru vako nyaya yekuti vaone vanhu munzira. Watanga ka? Iwe chimayomba kwenyuwe? Iwe ndikanoona sekuru wako iwewe. Ndakubata ndakubata. Musiye. Chena kumba iwe. Ane kumba. Ivo misi Chitungamba kumba. Unodza misi kumba. Unova yeuchidzira chii kuti havana kuti pa homework. Zvakaipe chiko izvo? Saka unagarira vana vechikoro muroti? Vamupamuro. Uchamukwamura kumba kwenyu ikoko.